saka ndinokanditanzira kugedza zvinhu zvako ende uyenomba kwei handina kumurongedza zvimutsiwo izvi ndakatozondorana ndifumaraini ndichiona nogondzwa kandiwa futi saka ndazoenda ndakauya nesifangu ndobva ati haini haanambondibata akangotoona takagara tiri 3 ndobva atotangaonidzana nemukadzi ndingamurova ndikati ini nhangwa handisi kukwanisa kugara ndiri pano kana achikaudotaura chokwadi anozondishedza saka ndikazoshedzwa kwatete vake hanzvadzi baba wake ndobva ndaenda pandakasvika kwekete takanditi garai tigomufonera vamufonera akataura kuti inini mukadzi handisi kumuda ngauye atori zvinhu zvake aende mukwavo ende aitoramba nevana vacho kuti asanditi aitaura kuti hanzi inani navana zvokuti ndakatozobatsirwa panapa kuti ndiende kumapurisa ndopandakazopuwa vana mapurisa ndimunu akutitaura munhu atore mwana kana usingade naye saka makanozopuwa vana vana ndakapiwa saka iye ari kuti ana umwe mukadzi ndakanzoti hanzi kuseri kwepandakanomona ndokwakugara mukadzi wacho hanzi kumbopota achitake ndobhandeti odzoka akatotora gumbeze mumba nepani akaenda ndozakufuga aripo pandikanonotora vana pai nokuti vana ndikaita zvekunovatora ndichizoyana nokuti akati vana ndese kuvatore kudika kurwara ndobva ndainonotora ndakatosvika gumbeze racho musimba mwana ndiyakazotsanangurira vanokasikatora ari pamba vaitakura mwana achimurira naye ikoko gumbeze ndo vakatakura kuendesa kuseri saka izvino nhau yamuinayo kusati yekuti chii imi vabereki venyu vari ava ndimai vangu iye hanzvadzi yangu hanzvadzi inaina kuyoda paakagara payoda atoita munhu auya kuteerera da iye auya mudani tiudzei dambudziko ramukuda pamusoro pemwana wenyu nemukwasha dambudziko ratikuda pamukwasha nderekuti mukwasha anobvira katipakasa masungiro pavana vatatu ngaatinyorero atipiwo mari dzedu vana vangani 3 vakamira sei grade musikana apedza grade 7 uda kuti vasikana here vakomana here vakamira sei vanavo musikana mumwe chete nemakomana vaviri musikana mumwe chete nevakomana nemukomana 2 vakomana ndo vaviri musikana mumwe wakarohwa kunga wamboita wakomana handina yanga itori merejekutanga iyo tsema handina nekuti mubva musiwoyo handazombodzokera kumba but hakuna kunosvika mwana wemunhu chiteyama nawo vafanda vatamisa vana vevanhu vachiita madiro navo vototiza kutoita kwaunoda kuenda mukadzi wacho nausi kuchengeta vana vacho nausi kuchengeta achiti handina kupa kukuru ada kuchadwa vanhu vakangotinopuwa guidance nevana vavo vavabereka nevakadzi vavo vanochajiwa kana vachajiwa voteverwa kuti paya paurikutiza paya nyaya yako ndeiyi apo bana tisi paduzekuisa pasokumakusa kunetsamba utapiwe basa paradhisi kupirwa kuti ugone kuchengeta mukadzi nevana nokuti baba vako vaishanda pano pamusoro baba pane rimwe dambudziko nyaya yeschool fees haasi mukubhadhara kubhadharira vana vechikoro kubhadharira vana vechikoro bepa rakabva chikoro
Nasco. Manje ukuzizela nyura utora sima zote. Akasatu badala akendi fomwa. Ada uche hapo ndio anachete mzee maputiro vana komana itu ni wanuska iye kuchikore arutiza notoenda kubasa kwake nayo notoenda kubasa nayo vana zvinokumeteni Atenda tsaka mbuyesana izvo. vane mabirth certificate Mabheki anawo. then what is it maintenance Saka apa ndotanga ndaenda kubasa ndoshinda kutekereza. ikako kuti musingasiye maintenance ikako he's not paying school fees dzevana Mari yacho nongotora kadyo gara. inopera